even though kuda kwachitagurei asina kudeclare kuti ane maambitions ekuva president. Panguva ino at the same time zvinyatso kuoneka kunzi mutungamiri wenyika is threatened aiwa naVP Constantino Chiwenga. Patinoona kuti VP Constantino Chiwenga right now sezviri kuonekwa nemunhu wese kuonekwa kunzi is remaining silent and haasi kuva involved mumaissues epolitics kana kukomenda zviri kuitwa nezvigananda. But panguva ino kunyarara ikoko kunyatso kuratidza kuti aiwa VP Constantino Chiwenga is threatening these 2030 supporters. Sana pena mashoko obudanyirwa panguva ino itotibo subscribe like on the bell icon. TV napana pamunamo obudanyirwa muchinzi. While Mnangagwa appears to be under threat from Chiwenga, Tagurei has quietly emerged as a dark horse alternative. His close ties with Mnangagwa, deep pockets, religious respectability, and philanthropic footprint make him an attractive ally and successor. His influence stretches beyond money. He's been deeply involved in youth mobilization, church activities, business forums, and even sports sponsorships. He is not officially declared a presidential ambition, but many see his growing public presence, speeches, and ZANU-PF appointments as moves towards political leadership. Though the current situation iripo panguva ino inoonekwa kunzi panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe pari kuchuza anyanyasa kuona kuti aiwa ina handikambodi kuti general vanasucceed. We don't know the reasons. Ingava beef or kuti general avasapote zvigananda or anyatsoziva kuti aiwa general havangazombozvikwanisi zvekutungamira nyika. Panguva ino zvinyatsoratidza kuti kuda kwachitagurei wenyika zvake asina kumbotaura maambitions ekuti ndoda kuva mutungamiri wenyika kana ndoda kutungamirai. Panguva ino zvinyatsoonekwa nemunhu wese kuti aiwa ichi ndochokwadi chiripo ichi. Hapana munhu anomboda kumboya achititsanangura kana munhu anobva kupi achiuya achiexplaina zviri kuitika. But panguva ino zviri kuonekwa nemunhu wese kuti aiwa is rising up aiwa to succeed mutungamiri wenyika. Pinakomese section medu kuti mafunguro eimori kudi pamusoro pechitiko ichi. Awa zvinyatso kuonekwa kunzi right now consolidations are kuitika in all the sectors, kungava kuarmy, kungava the government, kungava the ruling party zambia zvinyatso kuonekwa kunzi aiwa kuri kuiswa vanhu vari kusupporta the 2030 plan. Tudze mafunguro eimori kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.